Right, muri Zimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1 tiri pano pa Tichka MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mu matunhu atigere pamwechete nakatikomberedza. Mwana anoda kuziva dzinza rake chirongwa chedu chiri kupfurira mberi achisikumira. Tinokutendai nekuramba muchiti follower pa Tichka MTV, tinokutendai zvikuru, rambai makadaro. So shuwiro yedu nemwoyo yedu ndiye kuti kune avo vana amai musazonyanye kuomesa omwoyo kana mwana achinga akuti ari kuda kuziva baba wake. Kune mewo wana baba tiri kunyanya kukurudzira kuti kana muchigara nemwana musaomese mwoyo kuudza mwana kuti amai vake vari kupi. Kuna nagogo kune munhu wese mwana ngazive dzinza rake, ndo chirongwa chatiri kufamba nacho isiso. Saka tinovimba kuti muchaita muchirerutsa mwoyo, muchiudza vana venyu kuti baba wao ndiani, muchiudza vana venyu kuti amai vao ndevapi. So thank you very much muri Zimbabwe, tinokutendai nekuramba muchitsigira chirongwa chedu. Nasi panapa ndakagara na vatete wangu wandinawo wane nyaya yawo yatikuda kuti tivabatsire tinzwe kuti wanobatsirika sei. So ndisingapedze nguva nekutaura, regai tikwanisa kunge tichipinda munyaya yedu zvizere. Watete makadi? Tiri pano makadiyo. Tinofara yedu, ndoda kuti mutisimudzei voice. Right, munogara kupi mimi? Ndogara kuwadzana. Munogara kuwadzana. Alright, aiwa ndinotenda atete. So ndakanzwa muchindifonera muchitaura kuti mune challenge yamuinayo. Muchidimbu mungakwanisa kumbonditsanangudzirawo nyaya yenyu kuti yakamera sei, chii chiri kunetsa? Zvotenda ini ndauyawo panapa ndinonzi Sebia. Ndonzi Sebia Gundani. Okay. Saka nyaya yangu yakamira so. Ini ndanga ndine murume wangu wandaigara naye. Okay. Saka ndine murume wangu kudai. Murume wangu uyu takangotanga kunetsana nezvinhu zvisina kana basa. Okay. Murume aingobuda achienda tisinganzwisise kuti zviri kumbofamba sei. Okay. Wokuti akadzoka mumba, akabuda akaita kana 2 days asina kudzoka mumba. Ndandisingabvunze ndasingambozvitsvagewo. Okay. But ndakazosvika panguva yekuti zvanga zvakundibata, zvakundirwadza kuti ko ini ndinoshorekei. Sei murume ari kubuda achindisiya mumba. Okay. Ndakazoti rimwe zuva ndabva ndaenda kune shamwari yangu. Ndakanotaurirawo ndichimuudzawo nyaya yangu. Kuti ndo zviri kuitika mumba mangu. Shamwari yangu akanditi shamwari, zvinhu zvinoda kuita sei? Zvinoda kumbopota uchinamata uchidi. Iye unombomubvunza uri murume wako kuti anenge aripi? Ngati ina handibvunze, zvikanzi umbopota uchimubvunza kuti anenge aripi. Okay. Ndi shamwari yangu ari kundidaro. Then ndakazobvunzawo murume mweziwo, murume anonoka futi kuuya. Ndabvunza ko baba mwana kusvika nguva ino mamuripi? Ndakatotanga kutambirwa nemambama ipapo. Okay. Nekutongobvunza kwandakaita nyaya yakanga yatove yangu. Makutorowa. Ndinda ndatopa nyanga, ndinda ndatopa problem. Papo. Ndanga ndakurohwa, ndichishungurudzwa, ndichidi. Ndobva ndatongoona kuti zvitori nani kuti ndita sei? Nditongonyarara zvandatogara nditori izvozvo ngoti zvikatongoitika zvatongoitika na munhu asina kuuya chero akaita sei? Ndizvozvo. Kutongogara ndakaita sei? Makanyarara. Ndakanyarara ndichiona zvichiitika ndirisi. Okay. Ndobva zvadaro. Saka inini ndagara nemagariro angu iwayo. Ndakazoona kuti inini ndichiri mwana mudiki. Kundadi zvangu ndasuduruka. Okay. Ndambosiyana nazvo because ndichiri mwana mudiki unosangana nezvakawanda izvinezvi kune zvirwere zvirwere zvakawanda unosanganikana nazvo. Alright. Katina ndisiyi unongovigirwa chirwere wakagara. Ndadi ndambosuduruka. Ndaenda kumba kwamai vangu ndakumbosiya madhoo avharwa. Alright. Ndakasuduruka paya ndakangotora mabhegi angu. Ndakaenda kumba kwamai vangu. Andautombomuudza kuti ndikuita sei? Ndakuenda ini ndakangotora mabhegi angu. Ndabuda ndaenda kumba kwamai vangu. Ndaenda kumba kwamai vangu. Ndakanosvika ndikashungurudzika stereki. Ndakatombotambura. Chii chaikushungurudzai? Kumba kwamai vangu, mai vangu inini munhu anozvirwarira. Saka baba vangu vanoendawo zvavo kubasawo but ndezvimwe zviya zvokuti vaone kuita sei kubatsirika nawo ivo nemhuri yavo inenge iri pamba. Tisingaverengi neni because ndanda mukadzi mukuru. Okay.
Saka kuuya kwangu kwandakaita inini onda kutanga kugara pamba mhuri yanga yatoita sei futi yatowanda yatowedzera poto yatowedzera. Okay. Saka ndakaona kuti ndichagara futi pamba hazvichaiti. Chirega nditsvage something chinokwanisa kuti ndikwanise kurarama. Ndakabva ndambotanga kutengesa mazai. Alright, ndoda kumbokudzosai kumashure mbichana. Nemurume wenyu uyu pamakabva kumba kumenge mune vana vangani? Ndine mwana umwe chete. Okay. Alright. Ndine mwana umwe chete mukomana. Ndiye wamakabva makamusiya here kana kuti makauya naye? Ndakauya naye mwana handina kusiya. Okay. Ufichi mwana anga atogara zvake anga ari kwambuya aigara kwambuya vake. Okay. Ndisingadi kuti mwana angoona zvine zvingoitika mumba. Ngoona muchingorwisana muchiita sei. Okay. Saka ndakangogara ndangoendesa mwana kupi? Pagogo. Pagogo ndokwaingogara ndaida unoona mwana ndaingoenda ndonoona mwana. Okay. Right, ngatitarisei makutengesa mazai makudidi? Ndatanga kutengesa zvangu mazai angu. Ndichitengera ndichizoona namadhorapondo angu. Ndichichengeta mhuri yangu kuti idye. Vabereki vangu vaitodyawo ipapo pamazai ipapo. Ndizvo. Ndaitouya ndototenga nyama yangu. Kuti ukwanisewo kudyawo sadza nenyama musi uyoyo yandenge ndawanawo ndiyoyo. Upenyu uchitoita sei? Uchifamba. Uchitofamba. Nekufambawo kwenguva. Ndakasangana nomumwe murume wandakasangana naye ndiri mukutengesa imomo. Murume uyu ainzi Sylvester Charles. Ndoranga riri zita rake ndasangana nayewo. Ndobva murume uyo handidawo. Sezvoenda ndiri munhu waitozvitamburirawo. Murume uyo airatidzikawo semunhu ari straight munhu ari right. Okay. Ndichibva ndabvumawo Sylvester uyo. Tichibva tatanga zvedu kudanana, tichidanana. Saka inini Sylvester uyo akazoti inini ndafunga kuti ndita sei? Tigare tese. Okay. But inini zvakambonditorera nguva sezvo ndandambobuda mudambudziko iri. Okay. Kuti nemurume wandaigara naye futi zvakandiomera zvisingaiti ndigara ndichichema. Ndikati ndopinda zveuyu kuti handidzokere ndizoone futi imwe nhamo yakanyanya kuti darika ndakambobva uko. Okay. Ndozvinhu zvandaingofunga but ndakangoti ndongozvisawo kuna Mwari. Kana zviri zvangu zvine zviri zvangu, kana zvisiri zvangu hazisi zvangu. Michokwadi. Ndokungotiwo alright tatawirirana. Sylvester uyo. Asi basa rangu ndakaramba ndichishanda basa rangu iro ndingamudza kuti ni basa rangu rawandwana ndichishanda timbondisiya ndirambe ndichikontinya. Okay. Ndisati kunyaso ndisisa kuti upenyu hwedu huri kuenda nepi. Nimbondisiya ndikontinya nebasa rangu. Ndine vana vanoda kuita sei? Kuchengetwa. Okay. Ndobva uya hanambopokana nazvo ndakatowirira nabhobho. Ndobva ndakontinya nebasa rangu. Nguva yakazokwana yekuti tizoita sei? Tizogara tese. Okay. Nachausi uyawo. Tagara akabva ataura kuti saka toita sei? Ndouya ndobvisa here kana kuti ndongouya? Iwo ungouya tototanga kuita sei? Kugara tese. Then kana zvedu zvarongeka toita sei? Tozonobvisa mari. Ndobva nekuwirirana kwedu inini tokuona umwe wangu mune makujairana matoonana makutoona kuti apa umwe wangu mari iripo apa mari haisati yakunyasotamba. Saka inini sekuti ndenda nepfungwa dzati kureyo ndabva ndatongoona kuti uyu murume wangu uyu wandiri kuda kuti aite murume wangu chiregai ndingoti ndoita sei ndoenda. Okay. Kana taatese mumba tochizorunga kuti anokwanisa here kunobvisa something kumba kwedu. Okay. Ndo zvandakazofunga nemurume wangu ndobva tarongana. Todaidai ndobva tawirirana. Okay. Ndobva ini zvangu ndazoenda zvangu ndobva ndanogara na Sylvester Charles. Tagara tese kudaro. Kuva right anga right. Ngapato nemusiyano. Newo wandandimbori nayo. Okay. Apato nemusiyano ipapo. Musiyano wangu watowapo. Okay. Ndobva ndachitanga kugara neuyo aiwa mumba medu maitofaya bhobho. Ini ndichitoitawo zvangu iye achitoitawo zvake. Tosanganawo kumba manheru bhobho tichitoita zvinhu zvedu zvitoendawo mberi. Aiwa ipapo ndanda kutombofarawo. Okay. But chazonyanya kundiudza pano chekuti handizivewo ini hangu kuti murume wangu akazopindwa nemweya wake kana kuti pane zvakamubata kana kuti handizive. Ndakazongoti ndaendawo kubasa. Ndakazodzoka pamba. Akuzofona munhu akuzondifonera kundiudza kuti
inini handisisiko kuti ndizive kuti pane chandakamutadzira here. But mumba medu isu taita sei? Taifara, taitowirirana zvese, taitonzwanana. Zvese taitowirirana tichitonzwanana zvese. Asi munhu akazongofunga kuti regai ndiende, saka ini handisi kuziva kuti dambudziko rangu here kana kuti handiziviwo ipapo. Makaita nguva yakareba sei muchidanana naSylvester Chausu? Sylvester uyo hatina kumbotora nguva yakareba tichidanana. Ndofunga takangozvipa almost kwe 2 months. 2 months tichidanana. 2 months tichidanana ndobva tatotanga kutogara tese. Alright, makambo confirmawo here kuna Sylvester kuti zvichida anogona kudaro akadanana nemi aine mumwe mukadzi aine imwe mhuri samwe? Ipapo zvinokuda kudaro. But semazivira angu inini andomuita, ndakamuita panguva iyoyo diki yatakadanana iyoyo. Handina chandandati ndaona. Handina chandandati ndambobata. Taingowirirana zvinhu zvichitofamba, zvinhu zvedu zvichitoenda mberi. Saka kuti ndizonyatsoziva kuti anga ane mumwe mukadzi here kana kuti, ipapo ndo pandisingazozive zvangu. Ngatitarisei mimi na Sylvester Chausu pamakadanana, pamakatanga kugara makaita naye vana vangani? Uyu Sylvester uyu pakuzoenda kwaakaita hatisati ane mwana. In fact iye anga asingazvizive kuti ndane ndane nhumbu. Iye akangoenda asati akuziva kuti inini ndane ndane nhumbu. Ndokuenda kwakaita. But inini ndakazozvionawo iye atoita sewo, atoendawo kuti panapa ndatove nepamuviri. Apa munhu wacho akutotaura zvimwe. Alright. Saka so nhasi mauya panapa, chamurikuda kunyanya kubatsirwa nacho chii? Apa chandikuda kunyanya kubatsirwa nacho, ndikuda kubatsirwa kutsvaga baba vemwana wangu wandinaye, because ndikutotambura une mwana yeye. Akura sei? Ndikutotambudzika izvezvi nemwana yeye. Izvozvi akura sei? Izvezvi mwana ane 2 years. Saka muri kukwanisa kumuchengeta sei baba wacho wasipo? Izvezvi zvinhu anochimbotengesa madomasi kuti tikwanise kurarama nemwana, chimboendawo kumusika tichinohodha tichididi. Ndozvekutotiraramisa pari zvino. But shuviro yangu yandiunza pano ndeyekuti ndikwanisewo ndawanawo baba vemwana wangu. Because kuenda kwavakaita hatina kunetsana, hatina kutukana, hatina kurovana. Imimi hamuzvipo here imwe mhosva yekuti sometimes pamwe pane zvamunogona kufungidzira kuti maigona muchitadza muri mumba? Hapanawo pamwe pamaimboona kuti apa murume wangu ndokumushayishira? Aiwa, ipapo handizviti ini ndakanaka kana kuti ndozviisa kusaidi kwangu. Handingadaro. Because pamwe inini zvandinchitoita ndechitoti ndikugona ndisingatozive. Umwe munhu anenge achitoti zvari kutoita zvandizvihasi kuita nditozvifarire, but inini ndechitoti ndakatoperera. Kune kusuri kuti kusatozivawo. Iwe unenge uchitoti wakatoperera, munhu achitoti hapana. Ngatichimbotarisei isisu mawirirana muri 2 imimi. Makamboenda here kumaintroduction kuhama dzake kana kukuratidzwawo tete wake kana kuziva kuti iye wacho kumusha kwavo aibva kupi? Kumusha kwavo iyo vaibva kuBhoera. Ndo kuri kumusha kwavo, asi inini ndandisati ndaenda kumusha kwavo. Ini ndakangoudzwa kuti kumusha kuchi? kuBhoera, but ndandisati ndamboita sei? Ndamboenda kumusha kwavo. Kana hanzvadzi yake kana munin'ina wake? Ndakaona sekuru nagogo. Ndo vandakaratidzwa, ndo vandanga ndichiziva. Saka izvozvi aenda kudaro sekuru nagogo makambondovaudza here kuti ndo mamiriro akaita nyaya? Hongu ndakaenda ndikende nyaya yangu kuna sekuru nagogo, ndichinoda kunovaudzawo kuti ndo zviriko. Muzukuru wenyu akaenda, but kuenda kwakaenda hatina kunetsana. Izvezvi ndane pamuviri pake, asi iye kwaari haatombozviziva futi kuti ndine chi? Ndakasara ndine pamuviri pake. Vana sekuruwo vakangoti tichakubatsira kutsvaga, isi hatisi kuziva kuti munhu ari papi, haana kutombouya wakationekawo, hatisi kutomboziva kutoti mutori kupi? Mutoriko kumba kwenyu nemuzukuru wangu muri kutonzwanana.
ndikati zveshuwa kunzwanana tainzwanana but izvezvi handisi kuziva kuti ari papi. Okay. All right. Hey, yeah, saka pakashata. Okay. Ko phone number dzamai wamuinadzo mai hadzichaiti here kana kuti pamakagumisira kuparadzana maimbotaura naye ndanzwa muchiti mimi pamakagumisira kutaura naye akakufonera achiti ndaenda atobva pamba imi mabudo maenda kwamakaenda makazomboramba muchikontinya here muchitaura naye kana kuti ndo rakawa zuva rekugumisira iro? Ndichingoti ipapoka phone number dzaishandisa idzodzo dzaakataura naini musi wekupedzisira iwoyo ndo ranga riri line rake iro raitoshandisa zvishuwa. Okay. But kubva ipapo paangondifonera achitongondiudzwa kutoti ini ndaita sei ndaenda handina kuzombokwanisa kana kumubata kana ndizive kuti nhamba dzake dzaari kushandisa ndedzipi handina kuzombobvira ndamuwana kusvika pari zvino. Okay. All right. Saka muchidimbo ndoda kumbobvunza hangu chii chinonyanya kuitika pakuti unodanana nemunhu wobva watadza kundoziva kana kuti wokumba kwake kuti kumboonekwawo kana nehama dzake kana kuzivawo munin'ina wake kana sekuru kana baba kana zvinombofamba sei kuti muzosvike pakudaro? Ipapo ka vanhu vanosiyana. Chekutanga unogona kungodanana nemunhu wako handiti otoona munhu otoona kunge munhu atori bho zvokuti zvese zvitori right zvokuti mobva matopindirana musi iwoyo zvokuti pane vamwe vanotororana kana nesvondo chairo watongoonana kudai watongodanana pesvondo chaivo vanogona kutororana. But munhu iyoyo anenge akubhilivhisa zvimwe zvokuti unototi andamuwana zveshuwa ende ndamuwana obva atokudza kuti aiwa hande tinogara tese kana tagara tese ndichazonokuratidza kumusha kwedu kana ndozonokuratidza hama dzangu kwakati usingatozive kutoti ndatowira. Ndo zvimwe zvatinosangana nazvo isusu vanhu vechikadzi. Saka munonyanya kuperera kune munhu stereki musati munonyanya kuperera pane munhu tisati taona kuti munhu tiri kuenda kupi, tisati taziva hama kana kuti zvozokusiyai futi matambudziko yaya zvozotipa matambudziko akaita seiwayaya ekuti izvezvi ndakutambudzika nemwana handina dzimwe hama dzake dzandiri kuita sei dzandiri kuziva. Denda ndine hama dzepadhuze izvezvi dziri padhuze dzake dzandinoziva ndaide ndakaenda kudhara nemwana panguva idei vakatondibatsira kutsvaga munhu. Okay, imi makazvitarisa ukama hwake nanasekuru vamenge muri kutaura ukama chaiwo here kuti ukama because vamwe vanhu vanogona kungokuratidza kuti ndovana sekuru vasiri sekuru? Ipapo munotaura chokwadi varume ndopandinoona kuti varume matsotsi ende varume vakaoma mwoyo varume yakaoma zvisingaite vanokunyepera zvimwe zvokuti unoti ichokwadi idzo dziri nhema unonyeperwa zvimwe zvokuti idzo dziri nhema munhu anogona kutokuudza zvishuwa kuti avo ndo sekuru vangu but maybe pamwe vanenge vasitori sekuru vangu vasekuru vacho saka ipapapa inino handichatoziviwo kuti ndiwo nekuti dei vanga varivo chaivo pamwe dei vari kutondibatsira izvezvizvi saka izvezvi handisi kutoziva kuti ichokwadi here sekuru chaivo because iye ndo zvakandiudza ndisekuru hanzvadziyani yamama. Okay. Saka ina handichazive manje kana zvakadai kuti sekuru vacho vabatike ndakavaudza but izvezvizvi kubva ipapo pandakavaudza nanhasi handisati ndavaonzwa mhinduro kana kuti zvakamira sei chiri ndakangomirira. Munombotaurawo nawo here muchivabvunza kuti ko sekuru munhu uya makazombomuona here? Ndakamboenda ndikatombonobvunza vakangoti nanhasi hatina chatati tanzwa hatina chatati chaona. Alright, atete aiwa nyaya yenyu tiri kuinzwa Sylvester Charles handizvo ndo zita remurume wenyu but imimi makazvitarisa tiri kuona kuti pekutanga makaita mwana mati makasimuka mega muchibva maenda mukasiya murume izvozvi zvimaita futi umwe mwana wechipiri murume akusiyai futi aenda saka vanhu vekumba kwenyu vari kuzvitambira sei kuti mwana wekutanga pamwe toti imistake wechi2 imistake futi vari kuzvitambirawo sei vanhu vekumba? Pakadaro hapazotambirike because izvezvi kutoona mani ndatouya panapa kutorodza zvinhu zvisina kumira mushe because pekutanga ndakauya nemumwe wangu kutiza ndakabva ndega because zvazvanetsa zvemba kechi2zve
ndini ndazotizwa. Saka vabereki vanozongopa mhosva ani inini kuti inini ndiri kutotadza, ndini ndine zvandiri kutokanganisa. Andimaona saka muri kutoona ndauya panapa inini ndini ndenda kutopiwa problem yekutoti iwe ndiwe tone dambudziko, ende zveshuwa kana ini ndakatozvitarisawo mwedzi wangu ndakatogara mumba ndenda kutofunza kuti maybe ndini nditori neproblem, but ini problem yacho ndendisingaioni manje. Andimaona ini ndendisingaioni. Imimi kusaidi kwenye munenge mutori right. Ndechitoti inini zvangu zvese nditori right. Alright. Aiwa, tinotenda Mwari vanogona kutibatsira. Sylvester Chausier anogona kuwanika, anogona kushaika. Isisu hatisi kupa hedu guarantee yekuti munogona kumuwana. Zvichida tinogona kumuwana. Pamwe iye anogona kutonzwa kutoti ari kudiwa but hatichazivi chikonzero chaakakusiyira iye. Anogona kungonzvenga-nzvengawo, but ngatingotendai Mwari kuti zvichida anogona kutibatsira. Sylvester Chaus akawanika. Saka zuva ranhasi mashoko amuri kudai mimi, ngatiti isisu Sylvester akateerera. Mashoko api amunenge muda kumutaurira? Mashoko andinoda kungosiyirawo Sylvester kana achimanzwa ndeyekuti inini kuno ndatambura nemwana, ndakasara ndikaita mwana wako, ndatove nemwana atove ne2 years. Ndiri kutambudzika, hama dzangu vabereki vangu vakutondisema nevana vandinawo, saka ini ndakutoshaya kuti ndodii. Saka ndiri kutongokumbirawo kana ari kuzvinzwawo kwaanenge ari ikoko, ndotongokumbirawo kuti dei wadzoka taonerana pamwe chete nemwana wedu, upenyu hwedu huenda kumberi. Saka akatodzoka, imimi akati ngatigarisei muchiri kumuda. Ndonomuda because ina ndambonetsana naye. Aiwa, tinotenda ako rudo motoka runokuchidzirwa. Ndizvozvo. Alright. Ko kana achinge ane imwe mhuri? Ipapo zvapo tozongotangira ipapo taona kuti anenge auya neimwe mhuri here. Asingatiti aine imwe mhuri, obva atichiuya tigarisane, munoita sei mimi? Kana achingokwanisa chete kuchengeta inini nemwana wake, anditsvagira kwangu kwekuti ini ndigare zvangu ndine mwana wake, umwe mukadzi achigarawo kwake nemwana wake, harisi dambudziko. Chandendisingazodi hangu chekuti tigara tese mumba 1. Ndo chinhu chandendisingazodi ichocho. Asi iye kana achingokwanisa kuchengeta chete ndiri uko Mwari uko, aiwa haisi nyaya. Aiwa, tinotenda tete. Aiwa, zvina mhosva. Tinovimba kuti zvinogona kufamba nepamwe tikamuona kana kuti tikamushaya. Ndo pandambotaura paya kuti isisu hatina garandi zvede kukuvimbisai kuti tinogona kumuwana, but tinongotenda Mwari kuti chirongwa chino chatishandi tega. Tine vamwe vanhu vatinenge tichishanda navo vanogona kutibatsira kuti munhu wamuri kutsvaga ari pakati, zvinhu zvakamira zvakadai. Seshuwiro yenyu tinenge tichitoshuwirawo kuti kana imi mauya panapa, chishuwo chenyu chizaziswe. Sylvester Chaus uyu aoneke. Aita basa rei? Aita basa remakombi, aita zvekudhiraivha makombi. Waita zvekudhiraivha makombi. Alright. Aiwa, tinotenda vatete. So thank you very much. Nyaya yenyu tainzwa. Sylvester Chaus kana achinge akateerera tinogona kumuona. So regai ndindopendere chirongwa chino ichi. Ndinotenda nehurukuro yataita kuti hatishandi tega, tine vamwe vanhu vatinenge tichishanda navo vanogona kutibatsira kuti zvinhu zvedu zvinge zvichidini, zvichifamba zvakanaka. Asi tochimboti isisu ndisati zvangu ndasimuka, zvamakaita kubva kumashure, toziva kuti muri munhu wemukadzi, munogona kuzotadza kuzogarisikawo futi. Varume variko kunze uko, umwe murume akachiuya nhasi achiti ndoda kugara nemi, munoita sei? Izvezvi handimbodi kunyeperai. Izvezvi chiro ndakatarisa munhu womurume kudai, handina kana chandoona kana chimwe. Sina kana shungu nemunhu anonzi murume. Chinhu chandakutokuda chete kuti baba vemwana wangu vakabva vauye vangokwanisa kutichengeta, ndo chinhu chandakungoshuwira chete. Zvevamwe varume zvekuti chero akauya nemabhiriyoni mangani achiti ndoda kukuroora, aiwa, izvozvo ndanaka. Mati mukaona munhu wemurume hamuna chamunoona, ina hamusondoona? Aiwa, imimi ndiri kukuonai, nditokuonai zvakanakisisa chaizvo, ndiri kutokuonai. But panozoti marriage apa hamchada. Handichada.
Tinotenda watete right muri Zimbabwe ndokufamba kuri kuita chirongwa chedu. Tinotenda kuti nzewa dzina muninginwa nofunga manzwa uri kuri endaita na vatete vangu anze vari kutsvaga murume anonzi Sylvester Charles ndiye ngari murume wavo. Saka so tinovimba kuti kana muchiziva kuna Sylvester Charles murogona kuti bata pa namba dzedu idzodzo 0773 178 338 0773178338 kana kuti 0774 145202 0774 145202. So thank you very much muri Zimbabwe, tinokutendai. Ndinogara ndichitaura kuti kana uchitsvaga hama yako farira kuona chirongwa chino ichi zvinogona kukubatsira kuti unge uchisangana nehama yako pano paTechCatch MTV. Zvakare kana unoda kubatsirwawo kutsvaga hama yako farirawo kuti bata tinombozamawo nepatinogonera asi tisingakuvimbisei kuti tinovawana kuzamawo sevanhu vanenge vachizama asi mukuzama kwatiri kuita vamwe vari kubatsirika. Thank you very much muri Zimbabwe, tinokutendai. Ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera. Maita basa.